Ausati wa muona chidambura. Ausati wa muona chidambura. Ausati wa muona chidamburwa. Ausati wa muona chidamburwa. Amusati mabawona bachidamburwa. Amusati mabawona bachidamburwa. Amusati mabawona bachidamburwa. Amusati mabawona bachidamburwa. Chaka chaini watilegera madambo da gitani bichana kuti turusuma te madambo sim. Onyarara maraba chakutengera mazino. Mbiri atakesha ungekorera. Changa chaine watisirira madambo da gitani bichana kuti turusuma te wanmote madambo sim.
Zimbabwe muri kudambura here tiri kudambura mbare musika Gulf Complex Zimexmo makoronyere yese madamburu pacha muri zima magadiko senyi kwezi kwa muri kupinda pateta pachirongwa kuti pasina nyuchi Mavaro TZ Studios South of England nasi ndakabata mbokoma Freddy Manjalima Kapupi munowaziwa madrama munowaziwa mumhanzi munowaziwa namainga nasi wakaipa makadiko zenyu pa Visions FM Mavaro zitarebaza ndinoneera zvangu kuti kwese kwa muri muri kundidzosa kanaka makadiko kambo kanonzi madamburo katatora pabhama ikanzi madamburo 6 tracks track number 3 mangozinzira kuti munhu wese ana madamburo anodambura munhu wese iwe unodambura uchita seko nai muri yaZimbabwe makadiko ndowa ndinenge ndinawo ndasi pazuva ranhasi live and clear and direct from Zimbabwe tinokutenganidza pachirongwa kuti pasina nyuchi kune vasikunzozvanaka simba muzita raJesu masondo matatu mairi apfuura zvanga zvakati dzinyehi asi nasi ndiri pano munongoziva kuti tinokuidzirai huchi pasina nyuchi
kaka inini ndiri ucho wacho imi ndimi nyuti nekuti hamupu pandiri makadiko mhuri yezimbabwe makadiko emhuri yezimbabwe ndiri kutenda ine rutsigiro rwamunoita kune penyoro rega tione tifambe negoma tifambe nemuchina tifambe nechina tifambe nebaza zivisa sipo kuti nhasi mukoma Fredi Kapfupi wari live pavision FM namavharo huchi pasina nyuchi hatikutaura zvedrama basi tikutaura zvemhanzi chete rega tindozokutera mavharo chete kuchi pasina juchi machikichori endau zomboda mulava ishina ndakabata ndiri kuno kuSouth of England tizola tizeti studios pachirongwa kuchi pasina nyuchi mavharo zita rebaza makadiko zvenyu nhai muri yeZimbabwe kumbodzisa muchina mukoma Fredi ndenge ndiri kubatana navo vari live and clear vari paAirport paZimbabwe kaka nachiremba rodi fura nawo pa OK matapo naika wakwidza wapinda wakadaizwa wadaizwa uti pori wosvika kwepoepi ndokubatana navo mukoma Fredi vakatomirira izvo zvinji asi nyaya chikainoitika ndekuti mushina unombokosora apa nepapapo ndikatimboona kuti zvakamira sei ndichiri kunyazofairisa manje ndinyazofaira kuti ndinyazobata shuwa kuti mukoma Fredi munenge muri kunyatsoanzwa live and clear ka rega ndimbopinza kambo kanonzi uyai mose tifare kubva paalbum chocolate yemajuru iwe uri chocolate ini ndiri chocolate saka akaona kundishainira rega nditakambo kari kuti kokatose rongwa nazi uyai mose album ine 7 tracks chocolate yemajuru kambo kanonzi uyai mose mukoma Fredi Kapfupi Mwanjalema orchestra ndozo pavision FM namavharo huchi pasina nyuchi
Bonga.
kusalibishana. Nongo zekuti ukapiwa nzungu itanzitsaka menywele munda uyo wakarimwele mudzimai uyo ane mimbe nongo dzacho amai ufara Doisa kushona. Kushona. Doisa kushiru. Doisa kushiru. Wow. Gulatin. Gungu kaya. Shembere ukati. Ashita ndikurana mubota. An elderly woman is a wife. It's not like just like sleeping in a bush sky. How far? Watanga manche. Iwayo. Gaiwe. Shikoni. Mimba ibele kosoro. A difficult. A pregnant cannot remove to pipe. Alpha. Kambo kanonzi uyai moze kambo kari kutichingamidza pachirongwa nhasi mukati mezuva ranhasi kukurukura pandiri kukurukura namukoma Freddy manjeri makabhobhi munowaziva masididita kuda festo homo hanzi yainge dambe asi ndombirombiro dzacho vakazongonzonza Freddy wakurova magitare ndosaka vakazokupa izita rekuti ndozo zvacho zvamuri kutaura izvozvo vachibva uya nemagitare saka nhasi kutaura zvemagitare chete tingamidza vese vari kuti bata pachirongwa kuti vasina UGTZ studios mavharo south of England makadigo sabhuku muri seiko sabhuku paodharari sports club apo paserapo koma Steve chisungo makadiko zvenyu tiri sei mwana mai kubatanidza mishina manje so ndinenge ndabatana namukoma Freddy itika panapa ndambobatana navo ndambopotana navo mbichana rega ndimbokanda kamwe kambo zvakare ndiri kuedza kubatana navo
kutora kanonzi soko nokuimba kubva paabhamu madamburo ine kambo kadamburo vakanonzi madamburo kayakamanzwa tisatapira pamhepo daika saka ndikachinzwa kambo kanonzi soko nokuimba ndofunga kachipereka kazvinenge zvaita nekuti panabatanana wapa wanga uri kugosora asi ndofunga tambo dzachona kusaidi kwangu kunoku saka ndinoda kuti ndimbobatanidza zviite nekuti from Epworth to UK aiwa zvega toda kuti zvimwe zviri live and clear soko nokuimba ndokambo kari kupinda mudariro pachirongwa huchi pasina nyuchi nazinera mukoma Freddy mumanjeri makapupi vekurowa mainga ndachenuruka kumeso ndesconzi iwe nyonzve iwe
please. But I could tell if I got attending like you like you would have tell. I come on a bit change it up to the map to 21. Would you buy a one? Look at powder. Muri kungozinzwira mega muri yeZimbabwe. Murume wacho ane chipo mani uyu ane zvipo, rega nditi ane zvipo murume wacho uyu. Tokutumira soko nekuimba. Vari mukombe hanzi ikona ikakuzonyarara muchiona kuti driver ari kumhanya, muudze you have the right yekumuudza kuti aiwa ka uri kumhanya. Kuti hanzi mukafa haikona ikuzochema. Kagava tyairi ngatidrive with caution ega. Zvinoda malaitsi meso malaitsi maindicata muchiindicata munyatsofamba zvakanaka mugwagwa umo. Marodhi edu ashata, marodhi edu akashata, ngatifananiwo kamukana wokupinda zvakanaka panenge pachida kupindwa napo. Ndiri kuchingamidzai pachirungu kuti pasina nyuti mukati mezuva ranhasi. Ndina mugoma Friday manjeri makapfupi. Ndasota musina zvaita ndabatana navo vapanzvimbo. Ndabatana navo live and clear direct from airport vaZimbabwe. Zora South East of England and ndokwandiri zvangu deepest market.
Desert Studio Southeast of England kuno go kunyika yamambukadzi mafaro kuti pasina njuchindo zidare chirongwa patinenge tikukunzire vaimbi vezimbabwe nyaya iripo ndeyekuti tsivane navo tizo kwavakabva kwavakatangira kwavari kuenda zvinhu zvavari kusangana nazvo mukati memusic industry. Saka tongonewe chizivisa vamwe Visions FM www.visionsfm.com vanoda kuita interactive nenega kuinteracta neni ingopinda paFacebook ndine link yandakanda ipapo tinenge tiri kukurukura zvedu tichifamba takadaro ikaka kuti zvityise ikatione kuti ndikabata namukoma Fred here manje vanoda kamuzeti garai makagadzirira nekuti haudi kumbosuduruka mukoma wacheva vane masasi kuno kuri kutonhora asi Zimbabwe tikunzwa kuti kuri kupisa sikamboita 2 hours by nemazwana neya winter naika kuno takuta kupinda pawinter saka tine 2 hours difference. Reka tione mukoma Fred Manjarima vamirira kupinda pachirongo huchi pasina nyuchi. Reka timukurumisa naiti mukurumisa ika ndoruma dzine huchi tikazozwa modedzera zikanzaiwazve vanorwadziwa neni miriri sei saka usamborwadziwa nechirongwa raika. Mbori yeZimbabwe makadi zvenyu kwese ndiri kuchingamidzai pachirongo huchi pasina nyuchi neni wenyu Mafaro Southeast of England. Kaka nhasi regerawo nezvako ndabata vakuru kuti kumadrama munovaona kuti pastage munopaona hanzi nekuti zvese zvinoitirwa pastage. Nhasi ndabata namukoma Fred Manjarima akapfupi amainga hitman akomana imi kana juice card. Mukoma Fred makadiko chingamidzai vatereri. Tiripo kana makadiwo zvakadini ko miriko kumakungwana imi. Aiwa tinotamba mukoma Fred zviri sesei chingamidzai vatereri vakatoteerera izvezvizvi vari kuda kukunzwa muchitaura mutizivise kuti zvakamira sei nemumhanzi uyezve nepastage pamadrama apa. Vatereri ndizitanodzi Fred Manjarima ndoti makadi zvenyu mumhanzi nemadrama tiri kurova ende tiri kugadzirirai ende anoti pakurei ndimi muzotaura zvinhu zvakanaka. Album negore rino rimunzira nguva diki inoteera ino chakachaya kondizozoga muna mafaro chete huchi pasina nyuchi ndozita rechirongwa patinenge tiri kubata vaimbi veZimbabwe vanozikanwa vatsva vacho vari kusumuka tichikubatisai malatest releases. Mukoma Fred mungade kutiudza here vatereri vari kuda kumunyatsozva kuti ndiani anonzi Fred Manjarima kana kuti kapfupi rinova zita rebasa. Fred Manjarima muimbi muacti akazvarwa mugore ra1978 akatanga zvekuita madrama na95 akazobudisa drama rake 2001 rekutanga rina maTrouble then music ikazobudawo na2005 Fred Manjarima akakapfupi. Mhuri yeZimbabwe vatereri pachirongwa huchi pasina nyuchi muri kunozvinzwira nhasi ndakabatana namukoma Fred Manjarima vanonyanya kuzikanwa nezita rekuti kapfupi. Mukoma Fred tiri kumbotangira kunawo uchakanga waya ndine maalbum enyu ese nekuti ndiri one of the biggest fans saka toda kumbotanga uchakanga waya apa tinoda kubva tatora kambo kacho ikakaka mungari kutsanangurira here vatereri nevatsigiri kuti kukanga waya waya ingakangike here waya toda kubva tarova kambo kacho. Kukanga waya chayakangika bhufa mukatira makasunga chipanonzi ndizvozvo here zvaida kuti zvindiomere kasi Mwari wakaramba zvekuti pane vanhu vachishure kuti upenyu hwako hudzike pasi ende zvinozopindurwa kwaari. Mwari anotonga, Mwari anoita mabasa ake harizve munhu haana kuti mazvo zvaanenge achishure kuti uzoita ipo upenyu asi zvinozoitika zvinozodzokera kwaari ndokunzi kukanga waya. Kukanga waya chinhu chekuti unenge wakutambudzika unenge une mashoko ekuti ningi ngaashupike ndo kunzi kukanga waya. Mafaro.
mafaro chete hanzi nyuchi dzine huchika ndo dzinoruma avagomana imi murungozinzira zvenyu mega ndina mukoma Freddy mukoma kapfupi panapa nhasi pachirongwa huchi pasina nyuchi makanzwa kakambo kanonzi uchakanga waya ndo kakabva pa first album ya mukoma Freddy kana ndisiri kukanganisa ndinodaira kuti ndizvo mukoma Freddy kuti uchakanga waya ndio yanga iri first album yenyu right mukoma Freddy chimbotipa inspiration tikuda kumboti bate mbichana pane kurova ma street theater inini ndichakuzivai muchange mine boys pana first apa ana maraba nana ana raba nana nyimo saka ndoda kuti ndingonzwa zvangu kuti nyaya yema street theater iyi ndo yakazoita build up here kuti muzopinda mune zvekuimba asi makainspire nani kuti mumbotirovera makambotinakidzawo mana tisati tatsumukawo kutiza kuzimu ikoko kuti tisati tatorwa nediaspora makambotinakidza muna first umo mashoko makuti mukoma ndofunga sisi theater ndoti amai kana kuti baba nyakubereka bozi ndo zvinhu zvakaita kuti ndive pano pakazoita inonzi iyo 75 local content timune muzimbabwe zikanzi no government street theater saka ndo chinhu china tinokurudzira chakanyanyisa zvakaiti kuti ndisvikewo pano tina navarabhana nyimo tachokwadi mati uchipasina nyuchi saka uchi wacho ndo uri pano ndo uri kutaura mukoma Freddy imimika muri huchi but nyuchi hapana saka tese manjika imi munobura huchi ikoko indobura huchi ikoko saka nhasi katoda kutofaisa zvino right pakuzopinza magitara apa imimi munokwenya here magitara imimi kana kuti makangounganidzawo boys dzine matarenda kukwenya magitare takuda kuchipinda manje munyaya yatakanyanya kutarisana nayo nekuti madrama ayo inini handizi zvangu madrama asi tiri panyanya kuda kuti tipromote music inonzika orchestra ndozvo right mani mashuka kanaka mukoma wangu magitare ndiri munhu asira kuita magitare but ndiri munhu ane shungu yekwenya magitare asi ndogona kubaiza kubata kana rhythm ndogona kuribata ndokuudza kuti apa ndonzi padi but handisi nyanzvi yemagitare but inyanzvi yekunyora nekuoneka kuti angatimbiri zvakadai nezvakadai ukaposa ndokudza kuti apa ndingapotsa pakadai mwana wamai wangu wadiwa kuti dindo dinde mapaonaka airtime inotopera nekubiwa nhazi mukoma Freddy rega timbopinda zvakare pana uchakanga waya pana kambo kandoda kutora kanonzi mwari wekupa muri yeZimbabwe makatira kuchirongwa huchi pasina nyuchi neni wenyu mavharo ndina mukoma Freddy Mwanjarima.
Mukoma Freddy mungade kuzivisa here vatsigiri nevateereri kuti pamakatanga kuita zvemimhanzizi vabereki vakazvifarira here? Nekuti ndinoziva kuti vazhinji vaibva vanzayo unoita rombe hakuna munhu akamboita zvemagitari kumhuri kwedu. Imimi vabereki vakazvitambira here? ichokwadi chomwana ndifunga zvimwe zvikamadhirama nemuziki kana makare muziva tinoziva zvinhu zveurombe ndozvakati bati munhu kana nechipo chako kazhinji kacho unotsungirira bati kana usina shungu unogona kuzisiya saka hapana zvinhu dzinogona kutaurwa nepapo bati dzinonguva wazvitodzera wazviti zviite zveurombe zvinogona kuisa zveurombe bati zvange shungu dzavo kuti wati zvinhu zvinake here kana zvichishate zvanziri zveurombe but mazuva ano chachinhu chinobatsira. Thank you so much. Mukoma Freddy, kanjani mumhuri mune vamwe vaimbawo here kana kuti pamwe makatoredzerawo kunana sekuru vakange vachiita zvemutambo izvi nekuimbawo, vangave ana sekuru kwa usaidi kwa baba kana kuti usaidi kwa amai? Tingati zvinhu zvakangouya but ndifoma ndovangamboti bhaize kuridza gitari vachimboregedzera magitari tichiwana vadiki but mumhuri medu ndofunga kuti tinoona sekunge vese vane zvipobozi zvakangouya ndofunga ndopa zvakatangirepo ndofunga zvinhu zvakazvokava zvakarongwa naMwari. Tiri kuda kuti timbopinda paalbum Chocolate yemajuru pandiroda kutora kamba kanonzi marabha mwiri wese. Kune vamwe vanhu vane nungo kamunozasoka nungo dzekuti munhu kana kuti sadza iro anoti nditimbire. Mukoma Freddy tipirei tinzwe kuti zvanga zvamira seiko, makaona munhu ane nungo dzakaita seiko dzakakupai kuti munyore kamba kanonzi marabha mwiri wese. Ndokatoda kuti tibva tapinda pakari vateereri muri pachirongwa huchi pasina nyuchi neni wenyu Mafaru DZ Studios South East of England. Nasindana Mukoma Freddy Mwanjalima, popularly known as Kapupi. Ngoma anzi marabha mwiri wese marabha mwiri wese inongounzi rabha wamu wese yekuti munhu kwamusumudza unodzokera pasi. Mwiri wangu amai nderichairo nekuti munhu pane mada kusumudzwa obva achoda kusumudzwa inodzokera pasi. Saka marabha mwiri wese munhu ane nungo dzakanyanya dzekuti basa iro zvataura zvakashandikwa here mimba iro mukadzi uyu ane mimba here nzungu dzakanyanya here. Saka tiri kuzoti hatiri mwana munhu ngatishandei kusvika zvanaka kusvika tisvike patinosvika iro ndewe mofai Kapfupi and orchestra ndozvo. Fakalo chips, don't waste time. Kabendi gacho, kabendi. Makaseka oka, ai ndakaseka we.
Cuando tuone mire rapa. Miro rapa. Ngorire mari padana. Odanzo mara pa mire se avanzi wangu. Rapa wemu. What if we were
mazinzira mega kamba kanonzi marapa mwiri wese munhu audi kungoita munhu miri wakarembuka unge derere rekutosumudzwa mupireti kudai izvo akomana imi kaka tine varidzi venyaya ndo vari panyanga nazi mukoma kapfupi right tipirei tinzwa kuti pachikwata chakamira sei mabembers enyu nemainstruments avanorova nevakomana vanorova padance floor apa zvakamira sei? vadikana vateereri chikwata cheorchestra ndozo chakamira chakadai izvi. Palead guitar pana mukomana anonzi Changa Chaine, rhythm guitar ine mukomana anonzi Nomara, pabass guitar pana mukomana anonzi Achuero, kumadrums pagaro rimwe anonzi Dax Dada Rakatota, leading vocal ndiripo Freddy Manjalima, backing vocal pane mukomana anonzi Same Order kana mchimuziva pana makabona drama aichiwira mumvura so ndiye backing vocals. Then kuzoita mukomana anonzi Nati B dancer, kuzoita anonzi Same Order kutamba zvakare, kuzoita anonzi Tafanzwa ndovamire zvakaita, kuzoita Manga, kuzoita Machisa wamoto. Right, pazita apa orchestra ndozvo vamwe takanzwa vachipa zvikwata zvavo mazita ekwavanobva, nzvimbo dzavanogara, kana kuti vamwe vakangoitamo mabrothers vobva vati kana kuti chakati brothers. Orchestra ndozvo rakaumbwa kubva papi zita iri? Zita rekuti orchestra ndozvo parakaumbwa mushure mengue paya mutauro kunzi kapfupi akuita zvemagitari zvichitaura mumapepa, akuita zvemagitari achiita kanzi vanzi akuita professional music, uri mutauro waitaurwa nevanhu vachitaura mushure mekunge vada kundidzikisira ndikati aiwa inini ndokuita orchestra ndozvo zvamuchanzwa zviripo, ndozvo zviripo, ndo zvamukunzwa nhasi. Kune vese vakanga vachizvinzwa nemibvunzo yamainge muchibvunza mukati ndiye zvipi zvakufamba sei, mabva mazvinzwira sei pakabva zita rekuti orchestra ndozvo. Right, regai timbonzwa kuti pamaalbum apa mune maalbum mangani so far makatsikisa? Inini ndofunga ndine 5, saka kana ndine 5 inenge iri 5 equals 5. Pamaalbum orchestra ndozvo yakapfupi ndofunga maalbums kana sina kupotsawo pane maalbum anokwana kuita 6 maalbum, kana potsa 1 pane 7, sezvo ndozvivhiringidzikei nekuti madhirama acho akati wandei nemusic yacho zvakati wandei. Watsigiri newateereri, nhasi ndina mukoma Freddy mukoma kapfupi pachirongwa huchi pasina nyuchi kurumisana nenyuchi yegonera pa Dizola Desert Studios Southeast of England. Mukoma Freddy,
paita muteereri panapa ati aiwa mataura kuti 7 mungabva matidomerawo here rekuti rekutanga ndi uchakanga waya negore racho ramakarirekodha mobva marova nemakore acho kuti album rakati makarirekodha mugore rakati nerakati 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 fadza customer hanzi steady nemujocho kakama chanks achekwe nebanga album rekutanga rinzi uchakanga waya number 2 zvekuita sei pakuita sei number 3 chocolate majuru number 4 juice card number 5 musoja number 6 madamburo uchakanga was 2005 zvekuita sei pakuita sei 2006 chocolate majuru 2008 Juice Cup 2010, Musoja 2011, Madambro 2012, Toothbrush Gorino 2015, Makaitamen. Kufaisa zvinhu ka inini ndiri kunoku UK Mugoma Freddy vari paZimbabwe right now takabatana live and clear ndinodaira kuti vateereri mukitiro zvakanaka Mugoma Freddy number 2 handina album number 2 iro handina ndichada kuti tirongeka kuti mozondigadzirisa ukandiwane number 2 number 7 takaimirira ati inonzi Toothbrush nai rega tigozonza kuti nyaya yacho neToothbrush dzakamira sei rega katimbopinda pana Juice Card ndo pakabuda mainga maiwe zvangu rega nditore kambo kanonzi muzukuru kaka ndipire nyaya pana muzukuru apa hanza ndichagona kusukana ndisambomuona muzukuru wenyu maiwe toda kubva tarowa kambo kacho pana Juice Card ipapo ndofunga pane kamukambo kanonziko muzukuru semakumbira mabvunza kuti kakamira sei mukanonzi muzukuru ni kambo kerudo kambo kanosimbisa kudanana kamanonzi muzukuru nyambuya ina ndichagona kuswera sina kumuona like manga ndikwanisa kuswera sina kuvaona kana wese munhu ane mukadzi wake kana musikana wake haukwanisa kuswera sina kumuona ende kana musoja chaichai kana akabata pfuti chaicho haambotadza kufunga bhebi wake kapfupi mwana uchizvarwa chemuEpworth ndo kune dzimba dzedu tatenda Mabuzida and the sortie. Tipi tipi re, tipi tipi re. Kosi wakapengayo, Mwana KD kanengoni, kanengoni wakapengayo. Mwana matepa Kasikuwere, kasikuwere. Mwana matepa Mabondera wakapengayo, Mwana gutu ndera. Fanie, Mwana manyame Fanie, Omauya wakapengayo, Mwana mashingo wakapengayo. Mutara banda, Mwana ipa doni pake banda, simuta. Zukuru wenyu
rese ndiye yuwandakada swera ndisina kuona idambudziko. Mhuri yeZimbabwe makanzwa kakambo kanonzi muzukuru hanzi ndeke kerudo kekuratidza kuti kana munhu une mudiwa wako haufaniri kumbopedza zuva usina kutombomufunga nezvake kana kutotadza kumufonera kana mungomutumira uka text message kana uchidaro ga usingakwanise kutemera mudzimai wako musikana wako text message zuva risati rapera aiwa gadzirisa ipapo. Mugoma Freddy vatereri vari kutapirirwa tiri kufaisa zvinhu naika kaka right tipirei tinzwe panyaya yekushanda navamwe vaimbi apa. Ndivapo vamwe vaimbi vamati mashanda navo vamamboitawo majuet navo mukufamba muindastry yemumanzi. Vadi vatereri ndakati first collab ndakaita collab nemufana mwe anobva pakadoma apa anonzi Mostoviti kuti Mostoviti ndinyorere tsamba iwe pane kamwe ndakaita naye collab. Then from there gore rino ndopane collab futi ipo zvakare ndakanodena Superstar uri vatukudzi ndakavadenda kuti baba ndibatsireiwo isai roko pamusoro pangu shoka kasa roko pamusoro yozo ndomo mukomana wepaBeatrice apa pamombe apa anonzi Simon Simomo mutambi wesungura pabva vari gore rino paToothbrush vedu wewe muri weZimbabwe neEngland iyo chakabvunwa gore rino chakatsva. Muri kungozinzira kavatsigiri vatereri huchi pasina nyuchi kurumisana nenyuchi yegonera hanzi dzine huchi ndo dzinoruma chimbomora huchi unzwe chimbosvika padhuze nadzo koona dzichikushamwaridza shamwaridza sozota dzisadane huchi kana dzane huchi dzinoruma. Mangozinzira kavamwe vaimbi vachange vari kubatana namukoma Freddy paalbum ravo riri kuuya rinonzi Toothbrush. Mukoma Freddy tibatisei katinzo kuti pakunyora dzimba apa munozvifambisa sei
vamwe vakati vanorota, vamwe vanongotarisawo kuona masituations aya. Imimi experience yenyu kunyora dzimbo zvakamira sei? Dzimbo ndikati ndiri kurota ndinorota ndingenge ndine semunhu anonyepa. Ndinoona semagariro evanhu, magariro anoita vanhu nekufunga kuti dzimwe nguva yako ndikaimba izvi zvinozovhunaka nepapi, kwete kuti ndonzi ndirota since handisati ndati ndarota chimbo. Kasi kungorota kuti dzimwe nguva pamwe pane zvichida kuitika, maybe noti kurota zvimbo kana kuti rota madhirama, handisati. Zvinhu zvokufunga nekuona chinhu zvoitika mukurarama kwevanhu. Thank you so much. Mumwe muimbi wavakarova korabo naye soja rinoenda kure pana madamburo manga mamusiya ipapapa. Right, mazvinzwira akamanyorera vanoita dzimbo dzavo avarotswe basi, vanoona mararamiro anoita vanhu nemagariro anoita vanhu. Tomboda kuti tinzwe pane nyaya yezvokuridzisa apa pamainstruments apa zvakakumirirewo sei neorchestra nduzvo? Sorry papa, chokwadi ichocho ndangandati kanganwe zvinoti wande zvotivhiringidzei. Soja rinosvika kure, ndofunga soja risati rasvika kure. Ndakatoboritora tikaita paalbum inonziwo madamburo. Vachinji mukati macho nyoza kumberi pano paanoimba chapraiser. Pamainstruments ndine zvidimbu zvandinazvo zvekuti zvinokwanisa kurira, asi ndinoda kuti zvidimbu zinziwedzerwei kuti zvinachita mutsindo wakanyasonakisa, bhozi tinofanira kuti zviti zviite mutsindo wakanyanyisa, but at least zviripo zviri nani, but zvinoda kuti zviwedzerwe size inokwana, size inotenga. Mugoma Freddy, tiri pachirongo huchi pasina nyuchi, vatereri nhasi ndova ndinawo pachirongo mugoma kapfupi huchi pasina nyuchi. Right, mainzwa kanyaya yavari kutaura ya mainstruments kuti zviripo zviri pari nani. Aiwa, tinotenda Mwari nezviripo izvozvo zvisati zvapo. Aiwa, kati nerudayiro faith kuti zvisipo zvichavapo. Mugoma Freddy, rega timbopinda pana munhu wese madamburo norondo pakutanga tibatisei tinzwe tisati tapinda pakanamba kacho. Vharo vachinji vanoziva kuti zvakamira sei, kunzi kambo kanonziwo pakutanga kapambo pakari panzi paabho nonziwo madamburo. Izvo kuti kuda kuzivisa vanhu kuti aiwa munhu anzi kapfupi uyu pakutanga rainge dambe redway muna first muyam vanhamboti masitikidhi muchitoa vanhu pataikunzanzi mbudzi kuzvarira pavanhu kuti tandirwechi imbwa. Saka ndakati pakutanga range dambe redway, madhirama range dambe, music yange dambe mapaonaka. Saka ona chido chiriita zvinhu kaonto hadzi mwari kutamba resoba ndisati pakutanga range dambe redway, pakutanga wange urombe muna First Street Marara. Ndinotenda ipapo nditsigiro rune vanhu veZimbabwe nevanhu vekuEngland ikoko nepasi rese. Ndinotenda chaizvo. Sando dzenyu.
makanzo kakambo kanonzi nhoroondo pakutanga kubva paobhamu munhu wese madamburo ekaka zvinhu zvese zvinobvira kure kana isusu zvekushamarara izvi taingotamba chingotaura tega uchingodai vanongoti anopenga here uyu asi onaika kwazvazozosvitsa ezvinezi tiri kutaura tikuno diaspora kutoitawo mushamarari wemandiriri chaiye. Mukoma Freddy tibatiseiwo panyaya yemashows apa kuti zvakamira sei. Ndakambotaura nomumwe muimba akataura kuti kunze uku kunonetsera kudhura transport kutakura mainstruments kuenda kunze uku sevanhu vanenge vachihaya transport. Imimi zvakakumirirawo sei? Pari zvino ndofunga yange kufambisa it's okay zvakarongeka. Then panyaya kuzotakura mainstruments apa pane pakanditiomere mchana ipapo apo pane pakatiomere mchana zvekuti kana pane vanouya muri kutiwodziwa nguva kuti pane kwanza chikombi but chekuti titakurechi mishini yacho tichienda kubasa ipapo pane pakatitindiomere but yangu ifambisa nguva zvinenge zvichiri nani pari zvino. Mukoma Freddy zvamuri panapa airtime ichatopera kana yabiwa chimbotipirai tinzo nokuti imimi kwamuri kundokwatinyazwa na information yakanaka kanjani kuma recording studios uku kune rubatsiro here rwavari kupa kune vaimbi kuti lesei kune vanenge vachida kurekodha vasina mari dzakakwana dzekuti vabhuke studio time nekuzobhadha for recordings panewo rubatsiro here rwavanogona kuita kuti alright muimbi uyauridze tozosotana pamberi ipapapa? Chokwadi kumastudios rubatsiro ruriko rwakanyanya tisingazivi kuti pane vanoenda vacho tisingazivi kuti vaenda kunotambirwawo sei but isu chaizvo kuno kuti kutambirwa zvakanaka kumastudios tisingazivi pane vanoendawo vasingazoti zvakamira sei kana kuti vazonzi zvakati ipapo sendaziva hangu kuti zvakamira sei but so far inini mastudios akanditambira zvakanaka tisingazivi kune vamwe. Thank you. Hatisi kuda kuti nzeve dziende pakutsanya nzeve, hatisi kuda kuti nzeve dziende pakutsanya. Mukoma Freddy, rega timbobata padzimbo mbiri dzinoti Mainga kubva paalbum Juice Card naMajisa kubva pana Musoja. Chidzidzo chipi chamaida kuti muritsa apa nekuti this is pure drama rakablendwa nemainstruments. Tichada kuzorova kambo kanonzi Majisa nekuti Mainga vazhinji vakukaziva asi toda kuti tibva tazorova kambo kanonzi Majisa. Mungada kutaurira here vatsigiri pamusoro pemhanzi mbiri idzodzidzi? Kazhinji kacho vanoti izvoni drama chakati but zvakaita kuti idrama rakaiswa pamusic because music nedrama arts nemuzi matombo zvakangofanana saka zvinoita kuti izvoni pana Majisa paya chidzidzo chekuti izvoni idrama pakidakachirira yekuti amai kana wanzwa mwana achiti nini ndanoswa nemurume wangu munotodidzokera ikoko bozi ivo vana vacho vakadi kudzokera ikoko kana vakadi kusiya imba yavo. Mwana kana kati murume akandinetsa ngaadzokere imboko kutonzi mwana angonzi zvamumanisa andototora mwana anditozodaidaendera vakomana ndosaka vazotakura mukuwasha instead of vatakure mwana bozi mwana akakafana bozi Majisa munhu akaremara mushotwani akanzi mwana wake mbondo zvakaitika paya saka vazotakura mukuwasha vanarara imumba vachiuya vakazoona ambuya vakarara nemukuwasha vabereki ngeregerei kumhanatora vana sevaaa kumba ikoko tamakasiya dzimba dzenyu zviri nani siya dzimba dzevana dzikure chapo kudya kunozipa breakfast kudya kunozipa ilanchi kudya kunozipa isapa zvimwa vasikukugara pakudya.
muzabindira shima bazukutana bakutyama beukama muzabindira mazishamwali muzabindira mazisawira muzabindira shima bazukutana bakutyama kutya kunasiba Asiago
unobata Yangu unobata Yeah. Yako nisikabate Machisa Taneta Uchaita kazuonera Kushamba kwa riega Tama kwenda kwa mai wangu Sara ugarike wapenda kwani Kwa mai wangu itapenda kwa maya yangu Kwa mwana anende kama yake ande mwene kwenda kama yake ye kwa maya wako ine kwa maya yangu mwana kwa maya yake Ayi wao Chaenda Sara ugarike amba kabande ikoko kanisa jikundi kanisa jikundi kanisa jikundi usilini mabudu usilini mabudu usilini mabudu asilini mabudu asilini mabudu Mama Machisa aneza Machisa andishunguruza Kumba kutomorina kana chiriko Kongozera sauti nemasamba Zvinizvo zvazvitopa zvakasanganidzika mama Murume wepi anogeza akaruma foni Kuke munhu anogara kumaplatsi mama Anogeza akaruma zipo Uko akatsika tauro mama Kuke munhu anogezera paruzhinji mama Shut up! Mwedzi wega wega Machisa Svondo rega rega Machisa Zuva rega rega Machisa Nyongoro Machisa Ndakambokutsaurira unokadii Hatina rudu kupedyo nekapato katinari Uri rama remunhu iwe Mwana ari asara kumba mama Iwe ukasiye mwana mudiki akadaro iwe Kurumidza ane dzinotora mwana Hapana kana chandinonyengerera saka mupumburudze kakadaro ini Hatina kana sendi rake randakatya Nhasi achanondiona kanisa jikundi kanisa jikundi kanisa jikundi usilini mabudu usilini mabudu usilini mabudu akomana ngatidhagwe tichiziva Machisa wanga wakadhakwa kudhakwa mbora kudhakwa derere kudhakwa kotapeya eza kotapeya rikadhakwa riri mudenga umo riri kubva mudenge mo rotona pasi ropwanyika kuti pwa kudhakwa ikoko saka madhambiriyo vayo varuvhuineta rusi Machisa wakawetera pekurara akaita nezvequick thinking nekuti exchange pachirungu panorara iye ndopakarara mwana panorara mwana ndopakazora iye kuti wamai wasaona kuti Machisa waweta remember Machisa nemwana same height same level super 12
Sibhedha zangu ndinombojambishana ndikapendedzana ndagara kapa ndakamira railway kuti indiuraye. Kana wakuta so ukazisungirira zvinoita zvakanaka. Beta kuzisungirira. Ndadzikwa. Aiwa ukufa kwito. Chizirira nikutora mushonga wamakonzo. Ndodira hangu ndizimurayi zviri nani kwawicho. Amene kwakakuti ndimba rakabva nekupi iwe ranhasere dore unza kuno oindava unza kuno amai wei unotenga rimwe amai zvaramba zvaramba iwe chii charamba ona ndabva kubasa basa rapera ndikaenda kumba ndikaona mukadzi wangu akarara nemukwasha ndikati bhedha angu to kill myself attempted murder. Ndasvika parariwe yainga uye 6 hours. Ndaenda unozisungirira kabweya ndidzimba ndarwadziwa ndikati bhedha ndimwe hangu mushonga wamakonzo ndipure ndipe hangu. Ndamwirwa mushonga wacho amaiwei. iwe ndiana kumwira dororore Kundimizve mandimwira poison yacho. Ndimba rakadona. Ndokuzumuka ndokumanya. Mira iwe yabona kumanya mushonga watomudumbu kutara. Poison. Saka ndati nini? Kanisa jigonde. Kanisa jigonde. Kanisa jigonde. Oselendi mabudu. Oselendi mabudu. Oselendi mabudu. Kanisa jigonde. Kanisa jigonde. Yauraya but kuve nepirates ka unzi chinhu chapiratwa chinhu chine chikanaka saka pirates ari kupata zvinhu zvakanaka nekuti zvinhu zvaramisa chi muri weZimbabwe panava vatorora mani through vaimbi ivavo. Thank you so much. Rikatitende nemaonero akasiyana nevamwe mukoma Fred panapa vari kutaura kuti pirates even though iri kuuraya manzi kumuimbi asi ine kuraramisa kwairi kuitoitawo dzimwe mhuri. Kunaka kwechimwe kuipa kwechimwe. Tiri kuda kupinda pana munhu wese madamburo zvakare ndimbotora kambo kanonzi wamhanya panoda kufambwa ikaka message taimbotumira nengoma tikarova ngoma ikarira ukoko rekurekanzwi ikoko kubva kwaziva kunzaiwa kune nyaya yengoma but mazana yakwa nemaserefoni ikakatsudzirai tinzwe tiroire vatsigiri vechikwata nevemusambo wenyu mukoma Freddy kambo kanonzi wamhanya panoda kufambwa kari kubva paalbhamu munhu wese madamburo.
kumanya panda kufambwa wafamba panda kumanywa iwe ndiye kuti dzimwe nguva pari pambononziwo ita chakati inaika wata chakadaro chocho unozoti aiwaka pada kumanywa panda kufambwa kana uri kumanywa zvinhu zvisida kumanyirwa kana kunaka zvida kumanyirwa chicho kuti dzimwe kuti wabvisa panda kupfekwa mazaro kune AIDS andizvo wabvisa panda kupfekwa something like that meno unokuti mhanya panda kufambwa wabvisa panda kupfekwa chenjera. Thank you so much. Bye.
timboti nzee zedu kubva kune zvemhanzi nezvemadrama izvi pamunenge muri free zenyu munenge muchitamba nenguva muchiita sei zvenyu amai nga vari pasaidhi here nevana ameno kuti mungade kutibatisa here kana makasununguka zvenyu zvakafanana neiko zvino ndipamba zvangu ndakagara amai nga vari kubika ndikutamba nemwana ndine shamwari dzangu dzandiri kutamba nadzo zvangu tichingokura tichingoti tingopanawo pfungwa apo nepapo ndo life yangu dzimwari sande ndisina basa ndoenda kuchechi ndonamata mwari nyakusika nyakubereka wakatisika pano kuti pano pasi amen haleluya. kana makasununguka zvenyu mungade kuti vatsigiri vazive here kuti makabarwa mumhuri yakakura sei uyezve pachikafu apa mainga kana wabika tebhuru main dish radhedhi chikafu chadhedhi chavanonyazoziva kuti apa dhedhi ndinenge ndavagonera apa ndechipi chikafu chamunonyanya kufarira? Ndakabarwa mumhuri inokwana kuita vana vanokwana kuita ivo vashanu vanove 5 pachirungu. Sem Manjalima, Fredi Manjalima, Jose Manjalima, Shupi Manjalima. Pachikafu ndifunga chikafu chanonzofarira mainga anonzodza kuchishaya ndifarira muramba, mbeva, madora. Traditional food ndokunyanya sezo zvakanyanyisa kana iri huku ndodakanga rodilana. Vatsigiri vangu ndinokutendai chaizvo nenguva yatapedza tichingoti dai pasina mimi ini hapana kwandinoenda ende hapana chandinoridzaka chandinoita tisingatariswe nemi kuti sando dzenyu Mwari akukomborei akuwedzerei makore akanyanya nezvamunowana muchishanda muchishuvira paupenyu hwenyu kuti murarame indirarame. Tinokutendai chaizvo vatsigiri. You are so powerful in my life. Thank you so much. Mukoma Fredi netimu yese ndinoziva kuti mukoma Sam Manjalima ndo band manager ndo vanenge vachigadzira chiona kuti zvinhu zviri kufamba sei. Regai ndikumbirega kana mune macontact details amungade kusiyira kune vatsigiri kune vatereri nevango vangangoda kuzokubatsiraiwo kuti vanokubatai panhamba dzipi dzenyere kana kuti dza band manager. Vatereri ndingati mukoma Mafaro rege nditi kune vatereri manumbers phone is 0774 407 858 ndo yangu. Manager Sam Manjalima is 0773 979 298. Kana kwa business then tichikutora zakadaro chingonotsinzira kadaro muri vangu ndiri wenyu. Ko ndanga ndakukashiwa kanda kukoshiwa katingapedze tisina kutaura zvepoto. Pane poto here ichiri kukwata mugoma Fredi yamungade kuti zivise vatereri nezvayo ndozoti mambotaura nezvi toothbrush. Amene kuti mungade here kungoti mbichana chete mbichana kanzwisa. It's like don't using my toothbrush. I can't use my toothbrush with somebody. I can't use my toothbrush with somebody. But toothbrush afana mukadzi kana murume aichinjani. Ukapamanya kuti toothbrush apana problem. Ukamanza kuti toothbrush apana problem. But iwe nemukadzi wako lovers vanoshaya toothbrush. Thank you so much. Toothbrush ndo love. Kepa. Komara imi kodozvo zvitoita sekuri technology apana kutamba ndiri kuti TZ Studio South of England. Koma Fredi ndanga kubatana nawo vari paEpworth paZimbabwe vanabata rowa mudenga nemasaisai vanapa.
apa pandambokutaurira ndikati isusu tinoita advantage yekuti tinombofana ndandidziswaka mafred vane track 1 yavakangondibatisa chete vakati munofanirwa mbomborovera vateereri vanzwe zviri kuuya paalbum ichoicho inonzi toothbrush ndakatoda kuti ndizosita takupedza chirongo asi regai nditi paticharo kamba ikakaka ndakupa ndangoita sign off panapa ndiona kuti ndingaite sei panapa naika chirongwa chiri kubva changoperera zvacho panapa patop of the hour ngaiti kubatsei kamboka rinobva paalbum itsvaite inonzi toothbrush kawangonditumira chete kanzwisa kanonzi sadza nezondo kubva palatest album toothbrush. Tinotenga vakadzi varume vakapera basa. Oh sorry. Tinotenga vakadzi varume vasingada kuenda kumabasa. Uyaine kuno mkwasha. Nevasingada kushandira mhuri dzavo. Momda chakata. Uripe koseruzi. Momba tasi. Muhambi. Wamakudo. Sika mutanda. Maiwe marai.
Kaka makanzo kakamakanza sadza nesondo kubva paubhama ichaitsva inonzi toothbrush saita yakuwanika ubhama iyoyi asi mukoma Fred kapfupi manjari mhaka tikandira trade kazongopa vatereri vazomunzwa ndo zviripo izvozvo izvi kakanza ikona kungopa mudzimai sadza remukaka nederere nevatemba kaka anenge achidawo sadza nezondo rai otherwise ukasamupa sadza nezondo anorova pasi anoenda Zimbabwe angari mafaro chaiwo chaiwo kuva nemi zvaitika panapa network yadambuka kuepodi chaiwo epodi ndokwa yadambuka uko ndikuzama kubatana nawo zvinhu zviraita deadline chairo chairo saka chirongwa zvachakuita manje chekuti chirongwa changu chaperera panapa manje asi zvazvichaita manje ndezvekuti ndichaona kuti ndinobatana nawo. You have to make a plan because you need to finish off. Zvangwa tisati tapedzerana panyaya yekuti nditaura namukoma Fred tinzokuti jeni yawo iri kufamba sei nyaya yemusic industry kutenda ine rutsigiro ndikatadza kuti ndivadzose next week ndikupromisei kuti ndinenge ndiri chikomana Charles Chipanga hazvizhinji munomuziva gospel artist akamborova kwamukoma Tugo achiroma drums here and there saka ndiye handinenge ndinaye pachishanu chinoteera pachishanu chinoteera album itsvaitsva inonzi Goodness kana ndiri kukanganisa inofanira kunge yaitwa launch sometime this last week ipapapa uchi pasina nyuchi namavharo ndo zvatinoita kuitira vaimbi veZimbabwe asi handisati ndapedzerana namukoma Fred ndaonana nawo saka muri eZimbabwe ndoda kutendeni kutsikira komenza nepenyuro stay tuned variety programs madjs vamwe vanosasa nemusasiro wavanosasa nawo kuda kufaisa zvinhu kaka saka ngatitsvangane zvedu musikamo zvinotevera muri Zimbabwe ratenda zvikuru sandatenda